Right, muri yeZimbabwe makadiko. Nyaya yedu ya iri kupfurira mberi zita ndinonzi DJ T1 pano pa Tichkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinobvundutsa, dzimwe dzinosetsa, zvese izvozvo tinozvitora tichizvisa kwamuri. So zuva ranhasi tine nyaya yebhegi. Bhegi riri kunzi riri kutaura pahonde apa. Saka kutaura kwandiri kuita, ndina baba wandakagara nawo panapa variwo baba wemufi kana kuti hama yemufi. Toda kuti tinzwe kuti wari kuramba iri kutambira bhegi uye zvakafamba sei kuti bhegi rizoonekwe, chii chakamboitika panyaya iyoyo. Saka nhasi tawana mukana wekuita hurukuro navo, rega titore mukana vekutaura nawo. Baba makadii? Ndiripo makadii. Tinofara yedu baba. Ndiripo. Right, ndingafare mukandiudzawo zita renyu nemhuri yeZimbabwe kaziva kuti tiri kutaura nani nhasi? Ndotenda zvikuru. Zita rangu ndoitwa Victor Machika. Victor Machika. Ndobva kuHonde Valley ikoko Mburutinira. All right. Village 8. All right. Aiwa, ndinotenda baba. So mungatitauriro baba kuti nyaya yebhegi kubva payakatangira mungatitsanangudzirewo zvishoma mazira munozviita kuti zvakafamba sei? Zvakanaka. Ini ndaive nemunin'ina wangu Martin Machika. All right. Anonzi akaenda kunoshanda kwainzi kuStapleford. Aingoita kunge anowirira nemamwe madhara. Okay. EkuStapleford kwasi achibva kwaHonde. Zvinonzi nekuda kwemufana akanga aripo aiziva nyaya yekuti ari kufambidzana nevanhu ava achitonga uri kuwirirana achibvunza zvaaida, nokuti anogona kunge aida secretwo yake yakanga isina chekuita nevamwe vanhu. Okay. Saka anonzi akazotorwa nekamwe kamufana kaishandwa paStapleford ipapa kuma2 dzeusiku vachidzika kwaHonde. Vasvika kwaHonde ikoko vaiti vari kuenda kumba kwaChirara. Okay. Ainzi nekuti ndiye muprofita anoprofita zvakanyanya. Saka vaiti vanoda kunomubatsira kunzvimbo iyoyi. Alright. Iye achisvika ikoko kamufana aka ndichikabvunza kanoti takasvika paChirara ndobva Chirara afonerwa naMartin kuti uya utore munhu ari panapa umubatsire chichichi. Saka iye Martin pachake ndiye akanga achifonera naChirara vari 2. Okay. Kamukomana kazenge kakutotaurawo yatova nyaya. Alright. Kuti ini ndakasiya vachitofonerana ndikatoziva kuti atosara ipapo paChirara. Ndobva Chirara uya afona bheki achitoripo mukomana uya. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti munhu auya ipapo usati aendeba. Ngaasaenda, ari kuuya ipapo achifonera mwana wake achiti chifanira kumubikira chikafu. Kana wapedza kumubikira chikafu ndiri kuuya ndichizomushandira. Okay. Saka mukomana kaya kakabva katoenda kubva kasiya Martin ari pamusha iwoyu. Alright. Zvoro kuti Martin akanga aripo nekamukomana ikaka nemwana waChirara vari 3. Okay. Asi connection yese yekutaurwa kwenyaya iyi akachitaura kamwana aka kanoti vakatokonektana na Godfrey Chirara. Okay. Ndiye ainzi ndiye muprofita wacho yeye. Ndobva katoenda zvako. Alright. Kwanzi nekamwana kaya ndakazoshamisika mangwana ndaakutraya foni dzaMartin dzisingachatoiti. Hadzichafoneki. Alright. Saka isusu some days panyaya yerufuru takazonzwa kuti kwanzi uyai mutore mwana wenyu azooneka akafa ari mugomo. Alright. Ndobva tadzika kwadada kwaRuda kupolice station. Ndobva taenda kumochari ndobva tatoona shuwa anga atoriye Martin. Okay. Anga akatofa. Alright. Mwana uyu chirudzii kuti abva uko kwese kuStapleford kuenda kofira kwaHonde zvakatinetsa. Ndobva tati kufa kwaaita ikoko ngatichingotore hedu tiende tunomuiga. Ndobva taita mapapers ekunomuiga. Musi wekunomuiga takamuiga kwakunoita manheru, asi kwainetsa semunhu wataifungidzira pamwe pane zvaaizviitira ega. Takangomutora tikati hatikwanisi kunomuiga ari separate. Takamutora nezvinhu zvake, magumbeze, masutukezi, mamonaka anga aripo, mapoto, boxi, zvese takazviisa mugomba. Totati ngatingomurasa akadao nekuti pamwe ainogona kunge azviitira zvinhu zvake zvaazviitira. Tobva tatomufushira, gomba rakaramba kuzara nemavhu. Rakasvika almost ndingangoti mumabvi mangu. Isi taisa magumbeze, taisa mamonaki, taisa mapoto nedzimwe hembe dzake nezvinhu zvaaishandisa kubasa zvese takazviisa imomo nekuti mapurisa akanga atotiudza akaroti anenge azviuraya. Nepo iye anga aita zvekuurayiwa. Alright.
Tapedza izvozvo tafushira guwa rakaramba kuzara, masabhuku akati munozopedzisa mangwana nekuti kwanga kwadoka. Tikati guwa hazviiti kuti riitwe kairi. Zvinoita kuti tawiga munhu nhasi tofushira chikamu mangwana tofushira. Ngatingotsvage zvimatombo tiunganidze murinda imomo. Ndobva tatora zvimatombo zviya ndobva tangoisa. Asi harina kuratidza seguwa. Rakaramba riri level. Zvikatanga kutinetsa kubva ipapo vanhu vakati mufanwa kufamba imi hazviiti kuti guwa riitwe kairi. Zvakava zvatova nechokwadi chekutoti tichazotomwiga ka2. After a while, 2 days, 3 days, vanhu vachiuya vachibata maoko. Vakasvika vachida kubata maoko vakatanga kutobudirwa nemweya wamateni. Parufu. Instead yekuti vacheme vachibatsira kuchema vachibata maoko, vaitoita kunga ndiye mateni wacho. Votanga kutochema vachiti mandiviga zvisizvo. Mandiviga ine nzira dzekuita kunga munhu azviuraya, asi vanhu vandiuraya vapedza kundiuraya ndokundisungirira mumuti. Saka imimi munofanwa kutondifukunura mundichemewo zvinoitwa vamwe. Vachitaura pamunhu iyeye. Tikati uraiti zvazvadaro muzukuru chaiye anogara kwaDC akasvikawo akabudirwa futi. Achitaura kuti ndini mateni, mandiviga zvisizvo, ndifukunurei mundiwige panyowani. Takatomboiginowa nyaya yacho tikati ngatisiyane nazvo, asi kubva musi watazviita iona hatina kubva tarara. Kusvikira almost a month yese taingotambudzika, pasina anorara, vana vachichema mumba zvichitonga pane zvinhu zviri kuitika pakati pedu, zvichinzi makandiwiga zvisizvo, ndifukunurei, maifa kutsvaga zvakawanzika zvangu kuti ndafa sei nekuti ndaurayiwa nevanhu. Ndandaenda chida kunozvibatsirawo kuti ndishandirwewo, asi wazonditora kwakuenda nene mugomo vari crew iripo vanhu vakatoti Samikei, ndobva watondibata kwakutotanga kutondidrena ropa kwakutondiuraya. Tikati alright, saka kana zvakadaro isusu ngatimbofambire nyaya iyi. Tonotingamira sei. Takaifambira ndokuenda kwaRuda police station. Tikati mwana wedu ari kuti zvakadai kusvika tazobatsirwawo naminister wedu Dr. Benza. Ndiwo wakapindira wakabatsira zvikuru panyaya iyoyi kuti kana zvakadai fambai nemuto wakadai. Ndikazoenda wekwaRuda vairamba waiti aiwa tamuona mugomo tazodai. Ndikati hazvina mhosva, ini ndakuenda kumadispo. Ndobva ndaenda kunyanga. Kwaunotaura nadispo aiwepo mukadzi akandibatsira akati chiwanhu isusu tinochiziva, dai magona kuibvisa munhu muguwa uyu, itai matsamba acho mufambire muone kuti zvinomira sei. Asi chazokupai maCID achazoferefeta nyaya yenyu iyoyi muzvione kuti zvasvika papi. Takabva taenda kuWaRuda iko kundobva panyorwa mapapers, ndokuchienda kuHarare kunofambira mapapers, ndobva atodhindwa exhumation. Ndobva tadaidza pathologist chiremba akauyawo kuzoongorora nezvenyaya iyoyi. Pathologist akauya akafukunura munhu. Munhu hapana kuwanika kana nhunzi. Kana hembe dzake dzakanga dzakangoita zvadzakaita. 3 months. 3 months tamuiga. Hembe dzake dzakangobuda dzakadaro. Iye aitotaura pawani mwanhu waibudirwa achiti ndoda kuti mugowane hembe dzangu. Tingagowana hembe dzemunhu akafa, atomboigwa nadzo zvinoita here. Zvikanzi chiwanhu chinofanwa kutoti chitodaro nekuti munhu atotaura kuti handina kuzviuraya, ndaurayiwa. Pane vanhu vatondiuraya vakwana Chirarayiwo nevamwe crew yacho indozivikanwa. Tikati alright, zvakanaka kana zvakadaro. Saka kutora hembe kwamaiita muchiwiga nehembe dzake inyaya yekuti makanga manzwa kuti munhu azvisungirire. Nokuti anga akaiswa zibote, asi bote racho takariramba kuti aita zvekuzviisira nekuti ranga riri loose. Anomuona zvakaita tai yangu iyi rakadai so bote iri sezvizvo. Saka taishayo zoti pesa apa munhu anganzi afa here, bote rakadai so. Nemapurisa ndakawaratidza ndikationa iwo bote iri rakaita loose kudai, kana mukatasa mapictures ake izvo akarasika zvawo, mufoni mangu yakarasika. Asi ukatasa bote rakaita kudai haungamboti munhu azviuraya. Tikati alright, zvakanaka zvakadaro hazvina mhosva nekuda kwezvaitika izvozvo. Isusu ngatiwige munhu panyowani. Ndobva tamufukunura, ndobva tamuchema patsva. Pakazara vanhu musi werufu rwake. Chiwanzi chese chakachena, vanhu kuzara kuita mavhu nemarara. Ndobva taenda kunochera guwa rekuti richerwe. Pekutanga ndimoziva takachera guwa kuti muige, pakabatwa ruware pekutanga achiramba kuwigwa ipapa. Paizochema achiti mandiwiga kwangu ndega hazvisiri izvo zvinofanwa kuti zviitwe zvamaita izvi, ndivigei pana baba vangu. Tikati alright, hazvina mhosva. Patakazomuiga kechi2 taiita unga tiri kutimba mugadheni isi tichitimba pamatombo. Kuchereka kubva zvaireruka kureruka kusvika guwa ratodzama.
and tisingazivi kuti pane nzvimbo yekuti taitogona kumuiga pasaidi nababa ipapo. Musi wekuti tauda kumuiga kechitu zvakangozaruka zvega tikatoona paine space pasaidi nababa ipapo tibva tatomuiga ipapo. Asi musi wekutanga penge pasina nzvimbo? Panga pasina. Uku kwatakamuiga uku zvaitoramba kutomuiga. Uku kwatazomuiga ndobva tatochera zvakanaka. Tachera zvakanaka ndobva tamuiga, tapedza kumuiga tatigarei. Tabva tatonyarira nezvazvo, asi mama wangu akaramba uchishungurudzika kuti shuwa unobva undiurayirawo mwana wangu, saka ndingawaziva sei vanhu wauraya. Saka iye akabva abuda pane mumwe munhu achitaura kuti mabhegi angu akatochengetwa ari mumba memunhu kutotaura kuno. Atori mumba memunhu zvokuti kumberi uku achazobuda mabhegi iwaya. Vakandiuraya ndondora mabhegi angu, zvitupa zvangu zvese zvirimo. Munoziva musi wekuti taakuda kunomurasa, taakuda kunoita maburial orders. Takashayiwa kuti tofambisa sei nekuti chitupa tanga tisina. Takatsvaga nzvimbo yaakafira kuti pamwe tingawana umbowo hwemabhegi ake. Chatakakwanisa kuona iBennet rakakabayirwa pasi. Ndio chete rakazoendwa naro kupolisi. Bhemba raifamba naro kubasa kwake notoita zvekubhemba mitika. Vapedza kumuuraya vakabayira bhemba rake pasi pamwe kutoshereketa I don't know. Ndizvo. Saka Mushakabvu enge aine makore mangani zvakare enge aine mudzimai here? Ichokwadi. Mushakabvu anga aine 25 years. Anga aine vana vaviri nemudzimai anga aine pamwiri. Saka musi watofa iyoyo waaurayiwa akanga achitoti ndiri kuenda kubasa ndinohore mari dzangu nekuti handiti mubhegi imomo mutone makadhi ake nezvitupa zvese, kadhi rekumukuru nerekubhengi nechitupa nehembe dzake idzo. Anga ati ndikabva kubasa ndahora mari yangu ndiri kuuya ndobva ndatora mukadzi wangu toenda kusikani. Ndobva ndanomunyoresa kuita kuti asununguke zvakanaka pasina dambudziko raanosangana naro. Saka ane vana vaviri waakasiya nenhumbu yanga yatosvika svondo raafa iro raida kuenda kusikani ndo paida futi kuti aende kusikani paazofa ipapapo. Saka takazara iri kuzoti mwana atongosununguke iye atofa kudhara. Zvino zvinhu zviri kutotirwadza izvizvi kuti awedwe. Saka akazosununguka mwana mudzimai wake? Mwana uyu akasununguka mwana musikana. Akasununguka ari kumusha kwawo. Kukwe mukadzi tatatongoti murume wenyu zvaafa hapasina chekuchazviita, but iye akati mukadzi wangu ngaadzoke. Ngaadzoke pamusha? Ngaadzoke pamusha nekuti hatisina kuramba. Saka imimi makamudzosa here mukadzi? Ndina kumudzora inini. Zvakaitika ndezvekuti mwana akatanga kunetsa, iye mwana akazvarwa. Kwanza aita akatanga kuchema kubva mangwanani, aisvika manheru achichema, kusvika mangwana acho achichema, asinganyarari kusvikira kumusha kwacho watanga kuti mwana uye paakatanga kutaura, aitaura mazwi ekuti handei kumba. Handei kumba, achichema achiti handei kumba, achirova mai wacho kari kadiki saizvozvo. Kusvikira vazoti iwe rega timbofonere baba mukuru wacho achifonera inini. Kuti kuno kwazvinomira zvakanaka, tombounza mhuri yenyu mumboione ikoko. Ndobva auya achingosvika mwana haana kuzochema futi. Ndobva anyarara kwesvondo rese 2 weeks atori raiti mwana achitofara nevamwe achitodya. Tikati zvatogadzirika izvi. Asi mainini zvamauya pamwe mwana anga achida kungokuti aone mumusha chidzokerai, achingosvika ibva chatanga futi kuchema futi. Saka izvozvi vari kukumba uko vakauya kumba vagere aona amai pamwe vari kungoti sesekedza kuti mwana aite sei akura. I don't know. Tapedza izvozvo tawiga munhu wedu, tapedza kumuwiga tikati tingatingogari zviri ngatinyarare. Tatokanganwa nezvazvo izvi 2 years dzakwana. Ndipo patiri kunzwa vanhu vari kutaura kuti pane mabhegi akaoneka ari kutaura mabhegi iwaya. Izvezvizvi vakuti uyai mutore mabhegi enyu. Amai vacho vandakabvunza nezvenyaya yamabhegi ndakati bhegi iri zvanyauita sei? Zvika takatarisa tikaona mukati muine zvitupa zvemwana wenyu nemafoni arimo nehembe dzake 2 years hadzina kana kunaiwa kana kuita sei, asi vanoti mwana wavo ndiye anonzi akanhonga bhegi irori achiteerawo mapaipi ake kugomo. Saka ndoshayiwa kuti kuteera kwake mapaipi achienda kugomo ikoko achinzi futi mai wacho achiti iye mwana yeye akateera mapaipi ake kuda kuti mvura yake iri kufamba zvakanaka here mupengo.
Okay. vanoti mupengo. Saka ndiri kutraya kurelata nekuita comparison yekuti right kana ari mupengo anoteera here mapaipi. Right. 1 2 kana iye akanhonga mabhegi anonoachengeta here mumba make iye pachake, nekuti izvizvi ari kunzi anga akaachengeta mumba mabhegi iwaya. Ndochiti chii chakakonzeresa kuti azoti akubviswa mba kuda kuuya kwatiri isusu. Vari kutiwo nekuti mabhegi ari kutaura achiti ndiisei kunonzi kwaChirara. Alright, hanzi mabhegi ndiwo ari kutotaura. Mabhegi ndiwo ari kutotaura izvizvi. Kwanzi mwana wayo ari kuti anonzwa izwi richitaura mubhegi. Kuti iyo zvizvi ini ndakaita zvekuurayiwa asi mabhegi angu aya aendesei kunzvimbo yekwaChirara, ndiwo vamwe vanhu vakaita zvimisikidzo izvo zvizvi. Alright. Saka ivo mai aya vanoti vakazotora mabhegi kwakuenda nawo kwaana Godfrey Chirara. Vasvika nawo ikoko kwanzi wana Godfrey vaya vakatorawo mabhegi aya ndokwaadzorawo kwaamai vaya. Okay. Asi mabhegi aya anzi ari kutaura. Alright. Pane izwi riri kungobuda imomo rikuti tiendesei kwakati tiendesei kwakati. Saka ivo vakazopesa vafonera inini kuti mimi ndanzwa kuti tatsvaga nhamba yaiti kanzwa kuti ndimi muridzi wemunhu akafa kuno. Vari kutoti akaita zvekuurayiwa. Alright. Awachati akaita zvekusungirirwa. Vari kuti akaita zvekuurayiwa mwana wenyu uyu. Neno ndakatozvitaura kwanzi tichitosvika ipapo tichiona akasungirirwa takatomuti mwana unazopfuka nekuda kwekuti waita zvekuurayiwa hauna kufa wega. Ndikati alright, saka imimi munoda kuti zvichiitwe sei? Zvikanzi imimi chingouya mutore mabhegi. Zvino nyaya iyi ndakaichisa kwamambo. Alright. Ndichiudza wamambo kuti no isusu tiri kunzi tuye titore mabhegi. Mambo anoti iye mabhegi akanga ambori pai. Nguva yese. Mambo akatipawo advice yakanaka. Akati amungomhanyi kuita chipapara kunotora mabhegi muchiti nekuti ndehama yedu. Pakuda kutanga patsvagusiswa kuoneka kuti azosvike paimba iyi akabva ari zvakafamba sei. Kana kuri kuti iye mwana uyu arunzi mupengo akanhonga mabhegi akauya nawo kumba, iyo zvizvi kwanzi ari kuHarare. Makazvinzwawo? Takangonzwa kudaro kuti taitoda kutoti tikwanisewo kutaura naye but hatina kwanisa kumubata zvakanzi ari kuHarare. Saka iye tichitasa nyaya yakakura kudai tiri kuti toda kuenda kunotora mabhegi tikatoti mambo nana Mukotsanjera vari kuuya tibatsirane nyaya yemabhegi iyi nekuti takatatowa tiri kuuya Friday. Asi totonzwa kuti mwana wacho kwanza atobva pamba ipapa atoenda kuHarare kudhara. Saka tichaona ani ipapa ivo vakumusekenda vachingoti nekuti mupengo angonhonga mabhegi ndobva atisiyira panapa. Atori neimwe ngozi iri kutomunetsawo, saka hatinyanyuta saizvo muchingouya mutore mabhegi enyu mwana wenyu akafa. Isu musi watakaenda kunotora mwana hatina kuona mabhegi. Akanga atotorwa mushure mekunge atourayiwa otoita zvese wapedza ndokutora mabhegi kwakuchengeta nemafoni ake. Foni inonzi kwanzi yakatombotraya kutengeswa kuno vanhu vakasiyana siyana. Asi kwanzi vaiti vanoda kuishandisa amakuhwa ndainzwawo vaida kuishandisa vaiti wakaivhura kuti waiopena vaiona screen paine mateni akazara ipapo iye mufi. Padzasi pongoita message yekuti dzorerai kwamatitenga. Kwanzi kutodzorera. Semunzwiro wangu vari kutiwo mabhegi aya vakatombotraya kuda kunoarasa futi papi kwanzi kwavakaanhonga vakada kumboarasa. Saka vanotiwo kwanzi sakazongovaona futi aamumba. Saka ndikushayiwa kuziva kuti mabhegi aya anonzi araswa odzoka mumba anenge adzoka nani. Saka nyaya yacho yakaoma. Saka ngatichitariseiwo kwamuri imimi makazvitarisa menge muchifunga kuti nzira iyi ingapere sei uye zvakare mungakwanise kugashira sei zvinhu zvehama yenyu kana zvakadai? Pakanaka chaizvo. Zvinhu zvaakuda kufamba neprotocol yakanaka uye yakajeka. Ndizvozvo. Kana zvichinzi varipo vanogona kubatsira mhuri yeZimbabwe, pane vanhu vanokwanisa kuzivawo kuti zvakamira zvakaita sei uye tinokwanisa kugamuchira sei zvinhu izvi. Vanokwanisa kungouyawo paplatform votibatsira kuti zvingamira sei. Asi izvizvi as it stands ndinoziva pana vaMukotsanjera vanotiwo zvinotonzi vakatombonorowerawo hoko pamusha iwoyo vachiti chazodzoka ipapa pane bhegi apa. Saka kuda iri nyaya yebhegi redu here kana kuti yenge iri dziri dzimwewo nyaya. Saka zviri kunzi vatone dzimwe nyaya dziri outstanding dzevanhu vakatombofa pamusha iwoyu zvisina kutsarukana. Saka taakutosuspectawo manje kuti hazvina kutijekera. Nyangwe kuti titore mabhegi nhasi toaita edu kautogowana mbatya dzemufi dzimwe dzacho takatogodhara idzi akuchibuda izvi nekuti kwanzi dziri kutaura.
Mbegi muri kutaura kuti takaurayiwa endesai kwakati. Iyo amai vari kutoti bhegi riri kuti takaita zvekuurayiwa. Saka tiendesei pamba panhingi. Iyo kwakutakura bhegi kwakuendesa pamba panhingi uya. Nhingi uya oto inini ndoridzorowo futi kwamuri. Kwakudzosawo. Voramba vachipotsera bhegi. Saka wakazoti alternative ndeye tiri kutraya kurasa bhegi richiramba kurasika. Tiri kutraya kuti tiendesewo kune vamwe vakabatsirawo pakuuraya munhu iye hazvisi kutiitira zvakanaka. Saka ngatingoendese kuwaridzi chaiwo chaiwo ngozi imire kufamba zvairi kuita izvi. Saka isu hatisi kuzogamuchira bhegi nenzira iyoyi. Toda kuti pajeke kana paina vanokwanisa kubatsira Weya platform wotibatsirawo kuti zvingamiskidzwa sei nekuti kuda waitoshandisa futi nhumbi idzodzi kutsipika mufi kuti arike asi iye ari kuda kuti wanza nditsipikike nekuti kana zvadai bhodzi chiwanuka ichi kana zvadai zokutaura kuti pane karwezi kuzara pane zvimwe zvakawanzika zvinoda kuti zvibude pachena ndizvo zvibude pachena alright ko mufi wedu uyu makamboendawo here panzvimbo yaakaurayirwa muchimbondotarisa kuti pakamira sei ichokwadi makasvika musi wekuti tamuige tapedza takati handi tinoona pawigwa hama yedu kukutaurira ichokwadi takabvapo tese tiine rekuti mwana aita zvekuurayiwa okay nekuti muti waanga akasungirirwa wacho kana munhu aakufa anogwina ndizvozvo zvirova kuti paifanwa kuita mamaki munoziva muti wemuzhanje muti wemuzhanje mizhanje yedu yemusango mizhanje yemusango okay ndi bazi racho rarakaenda ukuku rarakaita zvekukwira kudai handitika zvichireva kuti kusungirirwa kwaanga akaita iye riakada kuita straight bazi iroro osungirirwa sepapa akugwira aitadzira kungotendeuka kutobata muti ozisevha upenyu hwake nekuti kwanza anga akanamatirana nemuti akadai akatarisa rimwe saidi saka ndinobva ndati orati ko muti iwoyu akatadza iri kungoti anzwa kuti zvaakuda kundidzipa iye ari pane muti aifanirwa otobvisa hake kabote rake zvaranga ritori lusi kudhara aingori kochonora asi zviri kunzi vakangopedza kuita izvo ubva wamuhenga rakadai so rakasungira apa pasina usungwa munhu anofa here akadai hazviiti raifanira nyatsa kuti shwe harina kuti shweba manje rarakangobata zviya zvekuti vabatsirana kuturika munhu mumuti muti iwoyu takatraya kuda kuutema musi wekuti taenda kuda kunoubvisa tichita nekuti paoneka pakasungirirwa mwana wedu saka ngatiuteme wakaramba kudonha muti uyu takautema zvoita kunga ndiri kuwedzera asi ndo zvakatoitika mufunge takautema masaidzi ese muti wemuzhanje hauna boti takautema kusvika pamwoyo asi wakaramba wakangomira muti uyu kukazouya mhepo ndobva waita unga kuda kuwira unokati una wakuzeya kurudyi ndokododonera vanobva watiza kurudyi wachifunga kuti ndokunechi uyo bva waenda kuruboshwe wamunhu ubva watiza kuruboshwe ikoko ubva waenda kumabvazuva vanobva watiza uko ubva wati kumadokera ubva wazongoti zeze ndobva wati pu pasi zvikanzi zvine chirevo mwana waita zvekuurayiwawo tinotenda zvikuru nekutipawo nhoroondo yakadai kuti tinge tichiziva kuti nyaya yedu iri kufamba sei saka so sechikumbiro chenyu chamataura imimi kuti kana pachinge paine vanokwanisa kubatsira vanokwanisa kutibatsira saka imimi makambofambawo here muchida kunzwa kuti mwana wenyu akafa sei hongu takafamba zvikanzi mwana akaurayiwa okay asi kana paita nyaya yezvinhu zvichabuda musarudzo iyoyi yekuti paakuoneka zvimwe zvinhu nekuti kwatakafamba wakatotaura kuti pane zvichazoitika asi imimi kana zvaitika hamungomhanyi kumpaparika kunotora mabhegi ane nyaya mabhegi aya yakakura iroisa kuti pakatsanangurwa chaizvo chaizvo kuti zvakafamba sei pamabhegi kuti azosvike pazvaari tingajekerwa kwazvo nazvo asi kwatakafamba kwese vaitaura kuti musatore mabhegi nenzira iyoyo nekuti waitoziva kuti achatowanika mabhegi iwayo ichokwadi ende ndo zvakutoitika aiwa tinotenda saka tinopa mbiri nekutenda zvikuru mungawa here mune mashoko ekugumisira muroda kutaura kumhuri yeZimbabwe tisati tabva panapa chokwadi ndoda kuudza mhuri yeZimbabwe kuti vedu weye vanhu ngavasabhilivhe zvekufunga kuti vanogona kupfuma nekuda kwekudeura ropa chokwadi zvinozonetsa kusvika sezvazvari hazvisatoti zvatonetsa zvichapfuura zvichiri zvitete izvi mazwira andiri kuzviita nemuono wangu ka nefiro yakati because munhu mwana wedu anga asina mhosva nemunhu chokwadi saka ungori kana wabata munhu wotomuuraya woti nekuti iye zvizvi kutotaura kuno pane runyere kupi rwototaura kuti pane vamwe vatori pawatsomba vakanga vachitambirwa mutambo iwoyu weropa uyu
saka rimwe ropa raitoda kutoenda pawatsomba ndo zvandiri kutoziva izvozvo. Pano wakauya uchitota kuti mwana wenyu ropa rake ritori pawatsomba. Izvi ndo parakatorwa rikatoiswa ipapo. Saka vamwe vacho vatoratidza kutobhuroka, asi handisi kuda hangu kuba kuti nditange kufukura vanhu, asi taakuzviziva kuti ninge ari pawatsomba tiri kukuziva nenyaya dzako. Makuhwa ari kungotaurika kuti anofanira kunge akaita izvi, anofanira kunge akaita izvi. Mhuri yeZimbabwe ndapota zvangu, vanhu dzidzai kuti ukashanda nesimba woenda kuchikoro. Izvizvi nyika yedu ino yakasununguka zvikurusa panyaya yecivilization. Vanhu vari kudzidza vachiita zvakasiyana siyana, unopesa waane muono unoona zviri mberi. Zvekungoti izvi munofunga kuti tinongogara muri primitive mupfungwa musina dzidzo yamunayo, munobhilivha nyangwe pfungwa dzen'anga kuti pamwe tikatora munhu tikauraya ropa rinobva ratibatsira. Zvitotaura kuno pamwe vanhu vari kutokwangwaya too bad, asi munin'ina wangu wakatouraya. Saka shuwa ungafira mahara apa hapana kana chouchawana kwakungodaro. So saka mhuri yeZimbabwe ndiri kungopawo mashoko ekuti ngatidzidzei kuti kushanda nesimba kunoita kuti ubudirire, kwete ropa remunhu harina zvarinounza, asi matambudziko izvizvi vanhu vachatambudzika, vachapedza dzinza rese nekuda kwezvawakaita izvi. Ndinotenda zvikuru. Tinotenda zvikuru mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa hurukuro yataita nababa kubva pekutanga kusvika pari zvino nenyaya yebhegi. Mawanzwa kusaidi kwavo hapana munhu anoita zvekutaurirwa. Saka kana vachinge varipo, kana pachinge variko zviremba zviri kutiona, kana paine vanokwanisa kubatsira baba kuti no, nyaya yebhegi tinokwanisa kuti tidai kuti inyatse kubuda pachena, kana mabhinyi achibatwa odini obatwa zvobuda pachena kuti shwa munhu akaurayiwa nenzira iyi. Saka izvozvizvi ndo solution yatiri kuda kuti tione mabhinya, tione kuti zvakamira sei. Tinokutendai zvikuru mhuri yeZimbabwe nekuramba muchifollowa pano paTichkach MTV. Kana kachinge kari kekutanga kenyu kusvika pano paTichkach, tokumbira kuti musiyawo masubscriber, musazokanganwe kupfanya kabhera ako kuitira kuti patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Ngatisangane zvakare kucomment section muchitiudzawo pfungwa dzenyu pamusoro penyaya yedu. Thank you very much. Mazvita.